Mozambique's main opposition leader Venancio Mondlane uya achi-announcer his first 100 days key measures anobuda achitaura achiti kunyange zvavo vakomana veFrelimo vakuva vakainaugurata mukomana akaita madisputed pos anova achitaura mameasures achiti since ndaapaground now tauda kuita mameasures ekunyazomeka sure kuti these guys tavabvisa pakutonga. Saka kuti mashoko anobuda nyuko panapa don't subscribe or like out on the bell icon. Tipinda panapa pahedo yajustice Frontline anobuda nyora achiti first 100 days Venancio Mondlane to announce key measures. Anatambira achiti this Friday at 3 p.m. the president elected by the people Venancio Mondlane will unveil the first governmental measures to be implemented over the next 100 days. Both the private and public sectors, including the president, declared that the Constitutional Council will be required to comply. Tomashoko anobuda achitaurwa panapa zvinzi Venancio Mondlane anouya ane zvaakagadzira chiti ada kuannounza panapa musi weFriday na 3 p.m. Panapa toona kuti vanhu vanouya vachikomenta toona comment section vanobuda achiti how is he going to achieve that? Vanobuda achiti civil disobedience. Mozambican has the right to civil disobedience. We will only listen VM7. The people will boycott Chapo's orders. Ndinopinda achitaura mafunguro ake achiti I think this guy is just a content creator. He should be the president of content creators. Mashoko anobuda achitaurwa nevanhu vachiona Venancio Mondlane achitaura mashoko ekuti on Friday ada kuuya mameasures ada kuisa in the first 100 days. Atiri kuona ari kuuya achicounteracta kana kuti anouya achioposa vakomana vethe regime vakaswewa in kana vakaita inauguration zvakanga zvisingadiwi nevanhu. Todza mafunguro enyu motodi pamusoro pechituko ichi. Vabva necomment section medu mudze mafunguro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.